guys say kwa more guys I hope so says will fire guys. So guys ndakuenzera imwe video guys video guys ro series Amai muri kuona pa screen now guys vakawirwa nedambudziko nematambudziko akawanda vakafirwa nemurume izvezvi avasikuona mwana wavo. So guys kana kune vanhu vane maproblems akaita seaya guys ngavabate profit number ndinoisa pa screen idzo dziri pa screen then mawabata vokubetserai guys. Kana muchida kubhuka ma1-on-1 munongobata pa number dziri kubudika pa screen idzo guys. Kana une dambudziko rangofana neramai avo guys tongoti bata profit anokubetsera ingava dambudziko ripi profit anokubetsera. So guys Prophet Paul is there to help you, stay to help you nema problems ese vanokubetsera. Kana uchida kuvabata unoenda uchitungisa unit A ndo vanowabata ikoko then every Sunday anenge ari available. Thanks guys. Ere pano handisati ndatanga kuuya nhasi kutanga kusvika tinotenda zvakanakai. Kwamutoko munokuziva ndokwamabva tinotenda 2017 ndiri kuona muchienda kumaredhiyo kumanewspaper. Chii chakaitika 2017? ndakashaya mwana wangu nobva ndafirwa nomurume akaita accident nebhasi musi wa20 June. Chii chakaitika pakushayika kwemwana? Mwana akaenda kuchikoro haana kudzoka kubva ipapo svika nhasi hatisati tamuwana. Kubva 2017 ichokwadi Prophet. Manga muri munani May? Muri muna May musi wa7 May. Murume ndobva azoita accident muna June. Ichokwadi. Alright, ndaona wachita mafaniso. Itaura vaiti vakaona mwana kupi? Makaa iri kupi inonzi makaa? Akambozi tamaona kumakaa kwa Mutoko. Iri kupi makaa? Kwa Mutoko. Mwana haana kuenda kumakaa. Hakuna kuenda munhu iko. Kutaura kwevanhu vachingonyepa. Very sorry. Very sorry. Very sorry Mai. Ndine urombo. Ndibatsirewo Prophet weduwe. Ndaona varume vaviri nemota. Mazvinzwa kwa? Hamuna kumbonzwawo kutaurika kwakadaro so? Takakunzwa. Makanzwa kunzi? Takanzwa kuti hanzi mwana wenyu atakurwa nemotikari nevamwe vakaenda nawo kuchikoro vakaenda nenyamapanda road.